takava nenguva yakanaka zvikuru pamusoro pekonferensi yemadzimai yakanga tinayo kuchipasi hai pane spichi yandakadzidza kuna totisi yekunyanya kuvana kuti dzidzisai vana magariro kunyanya kuchikuru kuna matamwari simudzirai vana uye dzidzisai vana hunhu kuziva kwavanobva nekwavanoenda uye madzimai kubatana mavoko kusimudzirika pabasa ramwari uye kudzidzisa kuva nehunhu pamwe chete nevamwe nezvezvinhu zvandakadzidza kuna nespichi yadr Mutisi uye ndinoshuvira kuti konferensi inozoteera pagore rinoteera 2020 mwari vativandidzire zvimwe zvinhu vatisimudzire ine ndedze kugogwara pane pamusangano pakonferensi yemadzimai chakanyanya kundifadza zvidzidzo zvatakapuwa zvidzidzo zvogona kuchengeta mhuri chikafu chatinodya zuva nezuva saka zvinhu zvakandifadza kwazvo asi pane dambudziko rakazongoitika rekuti nyama chona inenge yanga yakaiswa soda tobva tazongoita mudombo saka kana vachitibikira ngavaregere kusanganisa nesoda nekuti vamwe vane maarosaisi ndinobata ndiri kumbare branch kuHarare ndinoda kutenda nemusangano uno wanga uchinakidza zvakadai ndigotenda kunyange nadr Mutisi vakatidzidzisa zvakawanda pamusoro peupenyu pamusoro pekuchengeta mhuri kuti munhu wemukadzi haafaniri kugarira maoko munhu wemukadzi anofanira kushandisa njere dzake anofanira kushandisa maoko ake kuti agone kurarama tisamirira kungoti varume pazvese ngatigone kuzvishandira sevakadzi munhukadzi haufanira kungomirira kupuhwa zvinhu zvese ngatishandirei mhuri yedu ndinokumbira kana tinokumbira kuti dr Mutisi vagodzokazve patinenge takaungana semadzimai tigova navo zvekare vachiramba vachitidzidzisa nekuti mashoko avainawo anovaka vane mashoko akanaka ndinotenda hangu dr Mutisi nekuuya kwamakaita murambe muchitikuta kunyange tiri panzvimbo yeskyline chaiyo tinokukokai kuti mumbouya mutiunganidze semadzimai mugotidzidzisa ndinotenda nemashoko iwayo.